Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo. Yeso chandire chokwadi. Yeso chatandire chokwadi. Ngaipa chisone mosha. Ngaipa chisone mosha. Mwari batsira. Mwari batsira. Inini jeto kini mkuzi kana kuti ini mkuzi. Ndanetsana nemhuri paumba. Ndakarwa kumashingo. Ndobva ndaparadzana nemurume. First born yangu ichiita grade 6. Second yacho ichiita grade 2. Imwe yacho asingaendi kuchikoro. Mumwe wacho achati atobita mwana. Ndichiuya mukati menyika ino. Ndobva ndarera vana vangu. Irini 1992. Okay. Ndichibva ndarera vana vangu ndega. Ndiri mumusha mangu mandakaberekwa mababa mukhuzi. Vana vangu ndobva vakura. Ndoti baba wacho yamundipe zvitupa zvavana ndobva aramba nazvo. Ndobva ndakumbira nasekuru kuti vana vangu vangagarawo here vasina zvitupa. Vana vangu ndobva vapuwa zvitupa nanasekuru. Ndobva tagara kudaro vana vangu vakakura vakaenda kuchikoro. Pane boost rekujenyere ndopaziya chinotsvaga huni dzekuti vana vangu vaende kuchikora. Baba vavo vari musoja. Havana kutipa mari kundibhadharira vana. Vana vangu vazokura mumusha muchagariki. Vakundishungurudza. Vachitaura zvavanoda kutaura pamusoro pangu uri hure. Ndosaka vakabereka umwe mwana. Mwana wandakabereka vakangoruchengeta vana ava vakanga vasiwa nababa vavo. Tombokuisai pasaidi todaidzawo. Zvadaro izvozvo. Ndakaona kuti angutara pamwe nevana kungakutikana sezvo mumusha muno musina baba. Ndakaenda kwaSabhuku. Sabhuku yambondibatsirawo nemhuri yangu. Ndakaenda kwaSabhuku. Zvinokuita change. Ndikadzoka futi kunana sekuru sezvo vana vachitonga nana sekuru. Regai ndidzoke futi kunana sekuru. Ndinotaura kuti ana sekuru imboye umbondigadzirisawo nevana. Vana sekuru vakauya. Tikaenda kwaSabhuku. Zvikashaya basa. Nyaya yangu yazosvika pekuti ndirwadze manje ndeyekuti mwana wangu mukomana aroora mwana wake. First born mwana wangu mukomana. Vana vachikura ndakavapa mutemo kuti pana handidi barika. Nekuti barika ndo rakauti ndiye munyika ino. Barika handidi. Anenge aita barika rake anoita mushakwenyu kumashingo. Pana pangu handidi. Handidi hangu barika ba. Takawirira nei vakaroora vakadzowa ma1-1. Mwana wake azoroora. Ariko ndakati iwe muzukuru uri kupinda cheche yevadzidzi. Ndazongwara kuti pana bhatiwirirani nekuti pane twakadzi vakawanda. Muzukuru akabuda chechi. Ndobva tagara kudaro muzukuru akaroora. Mukadzi ndobva pamusha. Zvinetswa zvakaitika zvikagadzirika zvikapera. Nerweseri mukomana uya akanotsimba futi mwe mukadzi. Baba munini nababa ndobva vanotizisa mwe mukadzi uya futi kuya naye pane mwe mukadzi. Ini aiwa zvandizvo zvatakawirirana baizozo mai. Ndopakatanga hondo yangu ipapo nawo manje. Zvikazaona zvaunotitaura mai uri hure wewe nezvinyadzi. Mwacho ndobva zvikati chii chiri kunetsa pana apo. Chenyi wewe. Ndikati chiri kunetsa kuti handidi barika pana apo. Bvisai mukadzi wenyama yanaye. Zvikazi ndosaka une madifferent children pano pamusha pana. Madifferent children ndakaita nekuda kwekuvachengeta vakanga vashaiwa nababa. Ndikaona kuti vana vangu ndakundikana kuvataurira. Chiregai ndidaidze baba mukudzi. Anova ndiwo baba vakabereka inini. Ndakavafonera ndikati baba mukasauya kuno kusina sina kuchandimirira zvakanaka. Baba vangu vakadhiraivha mota akauya kubva kuHarare. Ndokusvika mumusha. Asvika mumusha nana mai vangu. Ndikati ndiyo nyaya iri panapa. Uyu mukomana uyu ndiye akanga aripo yeyu. Pindirana na sekuru. Uyu andakayana ari mudumbu uyu. Ndiye Satani mwana munuru uyu. Vasumuka. Zvikanzi uri kuzviziva kuti parugara ndengu inini. Kudara baba vangu varipo. Uri kuzviziva ere? Ndakupindira mbeni. Ndakuvhara door. Inini nababa vangu nanamai vangu tirimo imomo. Nhasi unafiramo. Ini ndinorwara baba vangu vanorwara. Vakagona kujamba nepawindo vakajamba nepawindo. Ndobva vabuda ndobva vaenda ndibona kuti wana handina kunonga. Wana baba wavo, wani musha wavo, wana wangu 1, 2, 3, 4. Wati 5 wati uri kuti ndio wakahurira wachi ndiye muchengeti wangu Queen Kuruta iwo futi wacho.
ndapodolo tandichagoni baba ndibatsire iwo ndirarambe pamusha napo. Ndiyo nyaya yangu kunotizisa muroora kundiunzira mwe muroora pamusha tezvara. Ndiyo nyaya yangu changamire yandinayo panapo. Right, mkuru ndiana. Namira mambere pedera mambo mutasa. Namira mambere pedera mambo mutasa. Jesu sana ndichukwa. Nditoro ndichukwa. Ngemba chera swane moto. Ikanye bachera swane moto. Nganye bachera swane moto. Marari mbatsiro. Kamzuri changamira. Yangu yakamira yakadai. Ndofunga parupi. Aunanya urupindira zvaro na mai. Andi mai wazvazi. Ani? Adi. Mai wazvazi wataura. Tipo tida kuti utangire imba. Zvakapanda mai. Andiri. Mai pindira zvataurwa na mai. Ndo kusanangura kwandoda kuita. Kuti pane nyaya ndepekuti mai vari kuti kusunwa takautukwa kuti hure. Ndinopukana nazo. Sei ndichiti ndinopukana nazo. Mai pakaitika nyaya muroora wangu aritaurwa nezvako atikunzi takazotizira umwe mukadzi. Takamuona ane zvikomba. Zvakatouya pamba zvikandondirowa inini. Zvakava zvikandirowa inini. Vandaenda kuna mai ndovatsanangurira. Mai nenyaya yekuti muroora wangu mwana wangu aipota achiwana tumasenzi twakati wandei. Aipota achiuya achipa chinyi. Mai vakati muroora vanoita zvechihuri asi uyu handidiba nekuti ndakada panapa handidi chinyi. Handidibarika. Wakazotaura izvozvo ndopana kati mai iye hanzvadzi yangu inounza maboyfriends kana 4-5 mai vachiona. Ndopana kazoti chihure chiri kuitwa nemukunda wenyu handidiba tichitwe kumba kwangu nemuroora. Mai akati saka watuka inini. Handina kutuka mai. Ende kuti ndakatiza muroora kutiza muroora. Muroora akatizwa nemwana uyu. Alright, pamba pamurugara ndipani? Pamba paturi. Pamurugara ndipani? Pamba paturugara plot ya mai. Ndipa mai. Saka imi madi kuti mubve pa plot muchienda kutsvaga besa. Basi kumusha kwenyamukuzi. Chinoitika manje changamiro zvamuri kutaura izvi. Inyaya yekuti inini pekutotanga pasho ndakabva ndakapiwa stand. Chairman ainzi Mangundu ndakandaidza kuti ndauya kutora stand kuno. Wakapiwa ndiani? Ndakapiwa paipiwa vanhu mastand iwawo. Chairman wakandidaidza. Wakauya akataura namai wangu. Mwana wako wekutanga waita muwanira pekuti adini agare. Mai vakanditi haubvi pano. Saka vakuti ndibve nhasi ndiende. Iwo ndione pano. Akwenda ndoendete. Aiwa ka but inini ka kwandiri doesn't make any sense. Handiti. Kuti even nyango mtemo ya muri kupana kwa ini kwandiri doesn't make any sense. The reason why mai ari kwanisa kutora kuti handiri barika panapa. Ndepaki. Iwo kana zvebarika unongobva ipapo kaenda kwako unoita barika rako. Uisa mtemo yako. Inini ndakaita barikeri. Ubasi. Pamuri kuitira wana wako pauri kuitira. Saka ngawadzinge mwana wangu kuti newe vanodzinga iwo nemasanzu ako. Nekuti iwo wakaenda ndito imani muri kuchengerwa pasekuru. Wana wako angachengerwa kuti pasekuru. Zvinoita. Live your own place. Iwe kwakapiwa iwe pawakaita blanda ndipo kuti wapiwa stand. Uenda koramba stand nenyaya yekuti mai ari kuti ndikukuda maningi. Utedza mai. Nhasi unokustendi kwako ndokuda kurugara wazukuru wana wako. Uine mtemo wako ugara kwa mai wako, wana wako ugara kwa mai wao. Saka right now nhasi uno handiti mai ukana asina kuroorwa. Ane stand yakanditi. Do you know kuti zvinoreva izvo? Zvinoreva kuti stand ya mai ndiye ana sekuru. Abuda chenyumba. Abazi penyumba. Tarara sipo mai uyo zvatoenda. Warizwese nemori apa. Warizwe stand. Ndio ana sekuru. Saka mimi nyango mkamudzinga uyo. Imi ziya kuti muchadzinga panopa mai murudzingwa ndo ana sekuru. Bagari. Watogarisana na mai zvakanaka ndio zvakatonaka. Toenda penyumba kwakanaka. Anoona nyaya yacho bayakashatira. Ndo bayakashatira ipapo. Kuti nguwa yekugadzirisa zvikutonetsa. Matozoona ma-highlights maanawo. Anditi ekuti pamba apa papagariki because pane mtemo yepo. Ukaita go against mtemo yechi yepo chibva wabuda. Anditi but imi muri handibudi asi mtemo yepo hamusida kudi. Hamusida kuti. Because iwe uri munhu mukuru watoona nemuroora. Wotaze
Warora tu. Wototazi mai wangu. Kurambira pasendi. Wotazi mai wakati haupi pano. It's time iyo isaini kuti bambo it's time to move on. Vaipo. Ivaipo na mai amchatowirani ba. Munozobuyikana. Munganyeperana mukana changosara chete chakakubatanidza kuti uri mai nemwana. Asi humai nehumwana hapasi. Uruzairuda. Wazizwe. Ndipo unotanga kufunga baba wako manje. Ende sinezisari kuti utsvake baba wako pamwe stand yako itori kwa masvingo. Pamwe stand yako cha baba wako akatori zeva iri kwa masvingo. Amazita wanhu haana profit wa. Anditi maana kuti kuita mfundo kwakashata. Enda kwakuona manje zakuita. Anditi because mai ane right yekuti pamba panapa ndepangu ende pake zvishwa. Zvandinoda ini ndezvakati nezvakati. Usakazviteedzera kuda. Ende hamukwanisi kumurambidza izvoko ndepake. Akaenda kukote pamusoro akati eviction order. Munobva muchimhanya. Mutemo unova protect. Ndaida kubvunza usiku wati hawadibarika. Ndodzinga upi? Aiwa. Kuba. Hapana kudzinga ba. Mutemo wemusha wake. Uruzaiwa. Mai vati ndiri pamba pangu handidibarika. Ngepake. Handiti. Because mazwa statement yake yataura. Chakati ndidzoke kumba kwana baba ndichibva kwandandarorwa kumasvingo inyaya yebarika. Saka handidi barika. Chakandidzosa kubva kumasvingo kuuya kumba kwana sekuru ibarika. Saka chinhu chinozibarika ndakuziya kushata kwachakadini kwachakaita. Saka panapa wana wangu handichidi. Iwe kana wafunga kuti barika rinotapira. Chisumuka nebarika rako wotsvaka kunogara. Kana kuti kana zvanetsa masvingo netsara. Regina. Andizvo, because right now mai pari izvozvo. Tine right yekuti tinotorecommenda kuti apiwe protection order. Against wana wake imimi. Lazima msodzi yamai yakashata chama. Kuona mai yakadzikira msodzi Papa makachengetwa. Yes, taura tizwa. Ndafara hangu. Wataura zvikonzero zvatoza panapa. Wataura chaizvo. Ndafunga kuti vachataura zvisizvo. Nditenda. Wafara kuti mai haana kunyepereka. Ndaura chaizvo. Saka inini zvinoita wana wakangwara manje. Ndezvokuti handidi kuputsa ukama hwamai nemwana. Ndoda kuti ukama hwamai nemwana woite sei? Andikaona munin'ina wanongedzwa kasingaperiwo kuzi iwewe ndiwe iwe uri Satani. Gadzirisa chi? Gadzirisa relationship yako na mai achiri chi? Ndo pamunoenda kupi? Ndikudzidzisa chiwanu. Ndoshandwa ndo chiwanu munin'ina. Ndo paunoenda kuna sekuru. Wana sekuru warapa. Wana sekuru mhosva yangu ndadini? Ndabvuma. Nditaurireiwo namai kuti ndigadzirise upenyu hwangu namai achiri chi? Uripe mai uyu achiri chi? Ndikoti nyaya dzako dziite sei? Because haana kuzotaura ke zvakawanda asi misodzi yake yarakudza kuti zvaataura zvishoma pane zviri mumwoyo zvasara mumwoyo. Uruzwa bambo. Isusu kuda kubatsira. Kuti time yekuenda kupi? Kuseri. Then kwa kuti wewe musikana uri. Sumuka. Mabude. Izwa musikana. Wakupinzwa munyaya dzamai newakomana. Wakomana kuti handizvo takataura. Mai uri kudefenda iwewe. Ndo imwe hondo iri apa. Yekuti mai imi muruzi munodefenda chii? Uyu ropa rinonyanya kupisa. Uyu ropa rakwazi rinopisa maningi. Chimbogeza mwiri wako neice. Uruzwa? Utiwe. Chimbogeza mwiri wako neice. Mwiri wako uite sei? Kana kuvura kuita wiki urumbogya mubombora. Uruzwa?
Unoziva chimuti chiya chinozii chinomera matanga chacho. Ukachibika ichocho chinoreduce mafeelings yako. Uri kutaura because hanzvadzi haingamboiri kunyepa bayo yekuti uri kuti uri kupinda uri pamuti upinda uri pawindo uri achibuda uyo achibuda unenge wageza nguwai pamberi pehanzvadzi. Munokwanisa kunga musingawirirani nehanzvadzi kana kuti asiyei nechi, asi at the end of the day usashaishe zita ramai, usashaishe zita rehanzvadzi, usashaishe zita ranasekuru because uri kukanganwa kuti urugara mushama nasekuru. Zita riri kushata ndirani? Muzukuru waMukuzero. Une marasha mburukwa. Muzukuru waMukuzero une marasha mburukwa. Bota rindopi wese ba. Chengetera munhu wani porridge rari rakakwana. Kuzoya porridge risina shuka, riri kutonhora, risina tumajarini, harisiri porridge bawaudya ufu. Ita kuti munhu achakuroora afare kuti ndiri kudya porridge rangu. Azwe kamunhu wike dowi, azwe tushuka, azwe kanespray paside, azwe kai. Munhu ari kunakirwa nechii? Nebota rake. Usaite kuti munhu awenge bota bawaroorwa. Limit that. Kana uri kuzviita zvitsvete tsvaka wako 1 waunozoti waroorwa, wana sekuru wadyewo, wana mai wadya. Hawana kuchengetera mahara, kuchengetera nyika senyoka. No. Behave. Kunze kwakashata uko. Kunze kwakadi? Natopedza newewe. Handaiti ubve panapa ndisina kumbozvitaura because zvataurwa panapa. Marasha ari mumburukwa dira mvura. Dira mvura. Ruzwa. Saka iyi nyaya iyi wana sekuru tikuti wana wari mumusha menyu. Kana wari mumusha menyu wari mumaoko enyu. Kana wari mumaoko enyu wanoteedza mitemo yenyu yamunoda. Kana wasiri kuwirirana nemitemo yani yenyu, mai wavo kwaakabva nawo munokuziva, ngavaende kumusha kwani kwavo. Kana kuti ngavatsvage panoti chii pavo pavanodaidza zita rani rababa wavo, wovakachikuwa chani chavo, wokudaidzai kuti wana sekuru taanewo pedu apa panonzi pani pedu, moshanyirana nechii nevazukuru. Kuri kuenda zvinhu zvakunomira zvakadii. Pamwe tambotaura iya futi yekuti kumasvingo panorukwira chii chikuwa, kuti mhuri yangu iripi, mhuri ngaidzoke. Itai zvinhu izvo zvigadziswe because mufana iwewe paka iwewe atokwandima iwewe wakakumbira riregerere yekukira wana gadzirisai. Isusu manje ukauya panapa sumuka rokia madhoma yari mukatina sekia doba mimi nditaura zvakaitika papo ndinozitatenda mukusi zvakaitika ipapo ndanga ndakamwa duro, saka ndakatosvika wana sekuru kutotaura nyaya yangu inini. Wanga ukamwa mutoriro, wanga usina kumwa doro ba, wanga ukamwa mutoriro. Saka ndakandobatikana zvekuti ndechekutoura secha anditoona. Saka ndakangotaura ndatobuda. Tanga mapindura pandataura. Ndati wanga usina kumwa doro ba, wanga umwa mutoriro. Ndizvo here? Aranga riri black label changa. Wanga black label ari pengeso. Doro ne 6%. 6% wondeka munhu ari kumwa. Usatomboni munhu ari kumwa doro. Asi mutoriro une 40%. You just need 5 minutes. Wakutopenga.
avangosimtoriro basi. Saka ukaona iwo black label haiti kuti usazive mai wako. Black label haiti kuti usazive sekuru wako. Chinokuti uchinje maonero mutoriro. Kana kuti unovhenganidza. Madrugs akashata bamuni. Madrugs akashata. Unoziziva here kuti yawakaita imhosva yekukira vanhu mumba uchisa threat yekuti uda kuvapisira unovharirwa imhosva asoni. Ndiyo mhosva inoziba mbokapisira munhu mumba asoni. Wakabuda nemawindo nechida yakapaina akatyoka gumbo. Dai paina akatyoka gumbo. Zvawakaita izvozvo hazviite sei? Hazvibvumirwi, and we do not expect that kubva kumunhu akaita so achiitira mubereki wake. Mai kana akahura handiwo akahura. ende abvunzwi Chihure chamai unochiziva. Ende mai ari kutaura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura. Mai wataura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura. Saka mune muchiti. Mai wataura kuti kamwana kechi5 kakazouya. Because ndandi kutsvagira wana washuka. Kuti waone kundikomera. Asi dai zvangu wataura mai. Siyana ina mai. Ndazwa seushipa baba ndazwa se. Apologize, ipotsora binari. Atichada kuna nasekuru zvamataura. Mimi zvamakuita ka. Chiendai kuna nasekuru. Wana sekuru ndiwo wachazoona kuti vanokwanisa kudaidza here hama yavo. Imi mozouya wana sekuru ndiwo wakudhitira pesa. Wochikutaura zvekudi zvekuita. Asi dai ndandiri nini ngativhura mbodzika pai. Asi dzikai pasi wafana zvinhu zvinokunakirai. But mungadauramba muri pamurutambira pambo mutoriro unokwanisa kuti waumwa so unotoona mangwana uri mundege uri kuenda Vic Falls holiday. iwe uri kubaba ndotsoka. Mangwana wotoona uri kuona game reLiverpool reManchester United kuIngland uri mundege uri pamusoro pemvura. Mutoriro unokuita zvese izvo. Ende mutoriro unokwanisa kutaura kuti $5,000 muhomwera. Iwe uine 10 zig. Asi iri kuti vanhu homwe dzakadii? Siyanai nechii? Enda palevel yani usazokanganwe kwawakadini kwawakabva. Because I know nekukura kwakaita nekukura kwamaita bambo. History yamai wenyu munoiziva. Kuti sei musiri kuna baba wenyu. You know it. Musakangane, mukakangana izvo sei tisiri kuna baba wedu. Izvo ukazvikanganwa. Wakwira gomo. Amuzana mukuzeba. Wana mukuzeba ripo warapa. Zvinhu zvichadzika makomana kana mane chikuwa chenyu chamunoomberera imi baba wenyu dzinza renyu. Pasina izvozvo zvachidzikami. Mazwa here vakomana. Mai hatukwi. Mai hanongedzwi. Magetsi. Munozarutana. Mai nyangu ashaishe sei unotomudaidza nemutupo wake kuti ndazwa kare alright sorry. Mai hanongedzwi, mai hatukwi. Ndosavinzi ngozi yamai yakadini yakashata. Mai unopfuka musi afa. Kana usingazvizivi. Lazima mutone laki kama ya chitoripo wamwe wasitombonangana na Wamwe ngonyala hato hama ngaripo. Mutone nawo mvuri wacho asi muruto wewe. Ndoda zvitobvira muchingobva pamai pamataura mambo tanyatsa kunzwisisa ende kufara nazvo tichaenda kuna nasekuti unodini unokurukura nawo. Asi zvatiri kuedza kutaura nezvazvo ngatizoti hanzvadzi yedu iyi ikaita chakashata tichiona tonyarara here nekuti tikaitsura tatopedza ndizvo tangoti sekuru chitaura tizwe miti vatapedza muende umba pamusoro ichangambi ini ndakatabvumirana nemukunda wangu kuti awa wakomana tiri kuvapa pisoni kuzokanga wapotsa wandipisira mumba uyu akati izvo iye nezvimwe magrenade zvotinochera nazvo mumigodhi izvonoda kukandira manyiso uyu ndiye akazoputsa dhoo tabuda nepawindo. Saka ndafara hangu kuti mawaudza chokwadi ndoda kuti wakomana wazive kuti hapazi pawo pamba ndipani ndepamai ndepamuguzi. Kana waine zvawafunga zvekuda kutonga hanzvadzi yako ngawaende kwawo kumasvingo zvomataura
zvese zvaakutaura muendai muitire kumasingo woanangisa womutonga munin'ina wako Yes. hosha dzake dzaanongaita odzitonga iko kumasvingo kwako wopedza nazvo kwamukuzi takabvumirana iwe queen kuti toda kuti tipuwe peace order nhasi handiwo adi kumbawo wakapotswa nipisira uyu mufana right, it's okay. Zvatava kuti kana yaya peace order yakuda civil court yakuda uko court uko kana muda kugadzirwa tumwe toda kugadzirwa twakakuda matsamba tsamba isusu chedu pa customary law tatokupai gwara kuti go back home, sit down as a family, talk over the issues handiti mumaenda muita way forward. Ndo zvatuda asi vazukuru nyaya chaichai madii musadzirwe maningi ba handimusi wepoba musadzirwe maningi ba musi wepoba kana bakazviziva kuruza musadzirwe chi maningi Waridzi varipo. waridzi warichi Varipo. right. Thank you. Next case. And next.